Ndezvipi zvakanakira kana kuti kuipira kuendesa mwana paboarding school? Maadvantages nemadisadvantages ekuendesa mwana paboarding school. Regai titange nezvazvakanakira. Chekutanga igood education. Ukagona kunyatsosarudza boarding school zvakanaka, mwana wako achawana good and proper education. Chechitu, mwana wako anenge aine time yakawanda yekustadha kana kuti yekuita zvechikoro, nekuti haazovhiringwi nemabasa epamba. Plus maboarding ane time kana kuti maschedule akarongeka ekupa vana time yekustadha. Ende zvinhu zvekushandisa pakustadha zvakadai nemalibrary nemakombiyuta newifi pamaboarding school akarongeka zvinenge zviripo, zvichireva kuti zvinopa mwana wako machances akakura ekuti apase chikoro kana achigona chikoro chacho. Advantage yechi3 isafety. Mwana wako anenge achigara pachikoro paanonga akachengeteka, haasisina njodzi dzekusangana nadzo mumugwagwa, dzekuenda nekubva kuchikoro everyday achienda kumba. Mukana yekuti asangane nemabhinya kana kuti tsaona dzemumugwagwa inonga yati dererei, nekuti anenge achigara pachikoro akachengetedzeka kwetemu yese, achizongoenda kumba paholiday chete. Iko zvinezvi taakuchichienda pamadisadvantage kana kuti zvazvakaipira kuendesa mwana paboarding school. Disadvantage yekutanga ndeyehunhu. Mwana wako akagarisana nevanhu vanenge vaine hunhu hwakaipa, zviri nyore kuti vanhu ivavo vachinje hunhu hwemwana wako, nekuti vanonga vainaye kwetemu yese kana kuti kwe3 months, iwe unenge uinaye kwemwedzi 1 chete. 3 months dzakawandisa kuti mwana wako apindwe muropa nehunhu hwakaipa hwakadai sekushandisa zvinodhaka kana kuti chihure. Nepo kana uchigara nemwana wako pamba zuva nezuva, une time yekukurumidza kuona mwana wako paanenge akurasika womudzora. Asi kana ari kuboarding achigara nemaroommate anoita zvinhu zvakaipa, zviri nyore kuti mwana wako amwirire hunhu ihwohwo hwakaipa. Ende paunozozviona kakawanda kacho inenge too late, zvinenge zvatova maari uye zvinenge zvisingachadzoreki. Pane vabereki vakachema, mwana wavo akuvaudza kuti inini ndakuita zvechingochani, ndo zvatondipinda muropa. Iyo inenge iri tsika yaanonga akadzidziswa nevamwe vake vari kuchikoro kwe3 to 6 months, obva atozvijaira, uye semubereki haukurumidzi kuzviona nekuti mwana wako unongongori naye paholiday chete. Ende chimwe chinhu chandoda kugara ndakuudzai ndechekuti kuendesa mwana pagirls high kana kuti paboys high hazvimisi mwana kuti aite tsika yechihure. Kana muchiti ndiri kunyepa, chimbobvunzai vakamboita zvemasports panosangana vakomana nevasikana vekuboys high kuti chii chinoitika. Handisida kungopedza time ndichitaura izvozvo, ngatienderere mberi. Disadvantage yechi2 ndeyekuti kana iwe mubereki uine tsika kana kuti chechi yaurida kuti mwana wako akure achinamata, kakawanda kacho kuendesa mwana kuboarding inogona kuita disadvantage hombe. Kuti mwana akure aine chido chekunamata Mwari wake kana kuti achiita zvinhu zvine chekuita nekunamata, hunge achienda kuchechi every Sunday nekuendawo kumasunday school kuya. Kuboarding munhu haamanikidzwi kuatenda chechi yepaboarding paya. Saka mukanyatsozviongorora, vana vakawanda vanokurira kumaboarding vanogumisira varegeredza zvekunamata, ende vakawanda vacho vanotoregera zvekunamata zvachose. Saka kana uri mubereki anonga achida kuti mwana wako akure akasimba pachinamato kana kuti ari pedyo naMwari, boarding school inogona kuita disadvantage, nekuti kuboarding haasi kuzomanikidzwa kuenda kuchechi, ende kuboarding hausi kuziva kuti achange aine maroommates kana kuti vanhu vaanenge achigara navo mudhomu vachange vaine tsika dzakadii.
nekuti vanhu ivavo vane simba rekuchinja mafungiro emwana wako kana totaura nezvechitendero kana kuti kuenda kuchechi. Saka inini handisi kuti boarding yakaipa kana kuti yakanaka, asi zvinhu izvi unofanira kugara wazviongorora. Kana mwana wako agara atori nemusikanzwa uchitadza kumudzora uchigara naye pamba, kakawanda kacho ukamisa kuboarding kure newe, hunhu hwake hunotowedzera kuipa. Kwozoitawo situation yekuti kumba kwacho ndo kustori safe, uri mubereki ari ega, zvinhu zvakati kanye kanye kumba, unogona kuona boarding itoriyo nzvimbo inonge itori nani. Saka sarudzo ndeyako iwewe semubereki, asi chakanyanya kukosha ndechevanhu vachakura vachiswera nemwana wako zuva nezuva, nekuti vanhu ivavo ndo vane simba rekuchinja mafungiro nehunhu hwemwana wako. Panopera 3 terms mwana wako anogona kumwirira pahunhu hwausingazokwanisi kuhudzora paari. Chikoro anenge achigona, asi anogona kutanga kuita humwe hunhu hunozokurwadza. Saka nyatsosarudzai zvakanaka nekutonamatawo kuti Mwari akubatsirei kuita chisarudzo chiri nani.